John. Yes. Kwa yes kan John. Wakasimbele kuri kwanika kuna kupakati pete mule yanziko. Asikubasa makasovara. Kushikanga kuti ndimudzidzise. Kwa makasimberera bimdzidzisa kana. Yes. Kwa makatigire kone mtsivo basi. Makim, ndakakugire kogeti yokweshesa mazino. Nemo maibhinda ndakakugire isipe yokugezesa. Munoyamtora kumba zviri kokuleti. Asikone. Kogeti ndei unoshurere kogeti tose kogeti ndoishandise. Kana neni nayo nkomane. Akakuzo ndini namu yesipo ndiyani. Undikwanire nkomane wazvinzwaka. Undikwanire zvako. Kone madzimai, ndakanganisa chi. Ani mano zvizo ndakakugira chi. Ndakakakugira isipe yokugezesa nekogeti yokweshesa mazino. Ndatotadza futi. Iwe. Mari wakashandisa kutenga kogeti nesipe iyoyo. Dai mari wakaichengeta wazoshandisa pane zvimwe zvinhu. Asiko iwe. Ne ashurere. Kwembondudza. Kukudana nevana vechikoro wanga washaye. Ngazisi masingu madha tiripo wani. Kudana nevana vadiki kuita zvinhu zvinoshoresa mureri munomu. Kusonga usingatione here. Batika urikuona chi zviri nani hazvo haana kuzoenda kujeri mukomana. Anotofanirwa kutotenda kutoti akabuda munyatwa iyi. Sorry shame. Tondowari zvenyu my beans anidzure tsitsa will be fine. Pandachikumbira ma ladies makazowana time ka muye kumba ndikupe sipi andachitaura ine kogeti. Wozi ndakamira pandiri pana pamuri koko ka simeyo andiri kunzwa isipita zvakanaka muri kunhuwa my ladies. Muri vanhu vechikadzi muri masingu madha. Vakomana vanongada kuti vazoya vachikutaimirai. Manje makadai so zvinozoitera hazvisi kuita izvi. Ngandiende zvangu ini. Iwe nkomana yo ndikwanira zvinzwa. Unombozviona sani kwe unozoona sani muno muraini muno muyo ukwane wakamanzwa kuti niwapo here seke maniyo. Ndochakadzingisa basa kana mukanwa aka. Iwe John, iwe miri pachipedzerani iwe. Many. Roba. Many. Message tapedza kuti uine motikari wana sokuona mota ichipinda tiri kuseva paiweweka uba kusata panzvimbo vanhu vanona mota ichifamba vanhu vanomuka here zvakasara Zimbabwe ndiani zvikumba zvake izvi ndikutozviziva kuti urime mumubhebhi kana chingondivhurira kana akukupasa mudini ndivhurire kana kasikisa kambiye muruzevhe zvikumba zvake zvauya iwe ndikuchita zvinhu zvakakurisa zvinonyadzisa iwe mukango udone chikomba chako kudhova urapomba pavaberekerewe zvinoita mushe udiwa nechikomba chako panzapo mana ndino ukudiwa nechikomba chako panzapo unokunhari panzapo iwe ndikutozviziva kuti urimo ndikutunga nyimwe yese yamuri kuite daira zvikomba zvako sambonyarira zvenyaya sisi ndikasimu chimwe chidhakwa chekumareni kuchinge chingondinetsa unai kana ndimotesei muno ingwai zviri kumatu
Ndimuzive haina ntombodana naye. Anenge achingondinesa izvi ndikushaya kuti ari kudeya apa. Enda ande panze pondo ende panze unochara nechikomba chako. Sindingabada Akwana ere. Unochara nechikomba chako. Ende Ande chikomba chochende chako. ato Sara kutoza zvikomba kuti arera. Tanga kutora nhasi aona kuti mukoma avapo aona ndichiperekedza mukoma apa. Akajaidzwa sirika handida kunomutsika kana shiti. Sara pokagara kakosimuka kai papa. Ndobva tamusiya Akapusa kumupena ndidara naye. Famba. Sasa rumashure famba wewe. Mwangu ndinotenda kure kuna vapotera ndinotenda vadzimu wangu tavatinza kuchema kwenyu taurai zvichemo zvenyu ndiri muranda wenyu hongu mambo wangu ndanzwa kureva kwenyu senzira revaivi irovayadzimo irovai sainzira sainzira wadzimu kwaboya ndaziva mambo wangu chirege kudaro chirege kuparadza kandisvikeko sekuda kwamaita Kodoberi ndiregerwa please apana chandakambokutadzira inyi please musandikuwadze please. Parwendo rwatiri hapasina chekutya izvezvi ndanguva chete titaurirani pane zvese zvatakavimbisa But nei Godobori maziva sei kuti tikuno kwabhora. ndakakutaurira ndakati hakuna kwandisingasviki kunyange ukaenda pasi pemvura ndinosvika chete ezilongo ndingori nenzira newe imwe chete yezvatakavimbisa ndinosvikapo gore vanondirayira unoona ndavemo Nei Godobori saka muri kudai kwatiri. ndakakutsanangurira ndakati ini newe tine rwedo rumwe chete une zvawakandvimbisa zvandakavimbisa ari gore zvino ndanguva chete kuzokuzivisa kuti nguva yafamba gore vamirira zvinhu zvavo imi muchiita zvekutamba Haiwa mutiregere papa Godobori pande chinhu zvishoma chete zvakatikanganisa asi zora nhasi chero cheto tinouya naye munhu atimboregere tinouya naye munhu nhasi zora nhasi chairo. gore mavanzwa kona vapotera imi ndakuita dambudziko nevari gore zuva nezuva chiri kundituma hachisina nguva yekuzorora kana nemufaro itai sezvatakataurira Waita seiko roba. Waita seiko anziko. Chibori pamvura yekumwa Ivy kokwina ari kwina ndeke kuti ndika una asati adzimba. Waita seiko. That's good. Please pamvura tozotaura next. Chico. Waita sei.
Chico. Chico. Ezisikurekere. Taura Chico. Ivy. Ndione mosha yese ndurusangana naye rukuzvinzwa ka. Uruse zvandona kuseri kudai pasina kuti wakandirambidza kuti tidzokere kwarere from day 1 ka. Ndisina kuona zvandona kuseri pese. Ndione mosha yese iwewe. Nakutupa kuti ndikuona nyoka ka kuno unoiwana nyoka. Ungochire kune mazuva kuseri kokoko. Anopengerewa aitombo. Nopenga nyoka yekuita sei kwacho. Unomodza kuti kwenda kuseri ndaona godobori va appear from Norway. Ndoda ngori ndiwo inzwa sei. Unoda kufere Ivy wewe. Ndingode kufa ndakakutaurira ropa from day 1 kuti inini zvakagodobori handizvide. Iwewe ndiwakandifura kuti tiende kwagodobori. Vatogona godobori vauya kwauri plus uri kunyeba futi. Godobori watakatiya kudunhu rekure kuwanongori kana vauya kuti zvaita sei. Wadonha muvhu. Waita sei godobori wadonha mudenga wanguona wabuda muvhu. Ukwana kopfutsa kuti nyanyonyo kuti sai kwacho udzika mauzvinzo uda kundirasira nyoka menyu kuti zvese shamwari tichibasa chitakachitanga tese shamwari wakadiwa kwandirambidza tisaite takatanga tese shamwari naizvo takatanga tese chibasa zvoramba uchida kungondirasira nyoka menyu ndokupada bura kwadata naro izvo zokaramba uda kuti saka mati toita sei uza kuti chiya nyaya iripo ndeyekuda so zvatakuita ndezvekuti tida kutambira queen achingodzoka chete Ivy achambodikana any silly mistake achingodzoka queen pane danda riri kusera ndaona kuseruko achidzoka chingoti pori mupatora danda iro nditi obva murowa naro musoro uchingomurova chifenda ka ndakutora chinhu cheche ndobva ndamufemedza tobva totofanira tindotoya totakura munhu chamwa